pane nhau yasangizo chabango picture rake iri kutenderera raanoonekwa achicelebrate aiwa the Zimbabwe Defence Forces aiwa parufaro. Panapa tinoona kuti vanhu vanonyanyasokutaura mazvike kuti uyu mukomana uyu akanga agara aisitombori supporter weCitizen Coalition for Change. Kana anga asiri mukomana weku Secret Service anenge atori mukomana weZANU-PF akangouya kuzongobvisa the will of the people nekubvisa maaspirations evanhu pavangaisiwa kuna Nelson Chamisa. Saka mena mashukana mudatauka pana kuti subscribe like turn on the bell icon. Panoposta this picture muri kuona rikunzi enjoying the moment at Rufaro. Panapa vanobva toona kuti rakapostwa nevakomana HSTV news. Toona vanhu vanenge vachipindura vanopotora zvakawanda pamusoro picture iri. Vanhu vanenge vachibvunza vachiti ndiani wainaye uyo, wanya vachiti atiwane kadumbu wena, kuratidza kuti aiwa mukomana ari kuenjoya mari dzavari kupiwa kuZANU-PF. Mwana vachiti ruoko runenge mupurwa ndava vamwe vari kumutukawo. Wanya vachiti always ari kuti ndakaiparadza CCC kuti svasvangei kuti kwatu kendobva aseka. Vamwe vachiti this guy is ZANU-PF full time. Tikuona kuti vanhu havasi kutombofara. Munoona kuti chinhu chonyanya kubhowa vanhu chekuti sengezo chabangu munhu asina nyadzi nokuti anoziva zvaakaita, but tinoona kuti in the public anenge achipretenda as if zvanga zviri right zvaakaita. Akanyasa kuti wamirira macitizens emunyika yeZimbabwe, but pasina kana munhu one zvake wakamirira. Ukamuona achikaka nharo so unyatsochiti ndamuwana munhu ataura zvine musoro, but inenge ichitaurwa ipapo hapana. Ndozvonyanya kubhowa vanhu. Putitsai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi. Pinda comment section medu, musavano subscribe or like, turn on the bell icon.